Vakarwira nyika ino kuti isunungurwe. Vari kurwadziwa nesu pamwe chete takabatana navo. Nyoka yemabhunu naComrade Geza. Zvechokwadi here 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 masoja, vakuru vemasoja imi. Ndimi vandiri kuda kutaura navo masikati ano. Chokwadi mari dzamuri kupiwa idzodzo dzemaindividual dzamuri kupiwa ndodzomourayira nyika here? Ndodzomoregera munhu uyo ari pachigaro here? Madii kuyeukawo isu hama dzenyu, vanin'ina venyu, vakoma venyu, ana baba venyu, ana tete venyu, ana mbuya venyu nenyika yeZimbabwe nekuzara kwayo. Asi munomboziva kuti Zimbabwe inyika diki diki chaizvo. Mukaisa misoro pamwe chete masoja, njero dzenyu dziumbe Zimbabwe kuti ive Zimbabwe inoyevedza, inoyemurwa nedzimwe nyika. Musatengwe matengerwo amuri kuita masoja, masoja, masoja. Nyika ino inotongwa nemasoja, ndimi vatongi vayo. Simukai masoja. Zvamuri kuitiswa handizvo ba izvi. Zvamuri kuitiswa handizvo, handizvo. Muri kuitiswa zvisizvo. Munopiwa mari dzenyu imimi dzekuti mutsigire munhu uyu. Munhu aoresa nyika akapinza machaina muno. Manhize chairi kuita iri kuite. Makambani mazhinji ndaake muno. Muri kutorerwa zvinhu makatarisa masoja muchipiwa mari dzamuri kupiwa idzi. Mari hadzina kwadzinosvika. Upenyu ndohwatinoda. Hwakanaka hwaeveryone. Everyone must have good life. Not only the top 10 few people. Zvigananda. Madarirei masoja. Madarirei masoja. Masoja. Changamukai. It's right time for you to refuse corruption. It's right for you to fight for democracy in the country. It's your right right now to save the citizens. Save the citizens. Please, I beg you to save the citizens. These men are already rich. They are full of jealous. They are not going to do anything for everyone. They're just doing it for themselves. Just imagine his relatives, Anarufaya, his own vana, his own people. Ndo vari kuita zvinhu vachipiwa, vari kupiwa mari dzemacitizen, mataxpayers emacitizens. They are going to hama dzake. Vane dzimba kunze uku, vane mabusiness. Saka vana veZimbabwe tiri kutambura kunhonga svosve nemuromo. Masoja tibatsirei. Masoja muri kupiwawo mari yamuri kugutsa nayo here? Inga vamwe vacho muri kutambura wani, vamwe vacho hamuna dzimba. Changamukai, it's right time yekuti mupandukire munhu. Pandukai, pandukai. Mwari anokufarirai kana muchirwira kuguta kwemunhu wese. Mwari anokufarirai kana musingasapoti corruption. Mwari anokufarirai kana muchisimudzira nyika. Mwari anokufarirai kana muine marights, nyika yedu ichitongwa ine justice, isina macaptured. Kumasoja uko, kumajaji uko, kwese all the corners are captured. Sunungurai nyika masoja, musatambe. Sunungurai nyika masoja, mune vana vevana venyu imimi. Vachazodini? Imi muchafa. Vana vacho venyu vane vachazodii? Ho zvamuri kupera manje muriko ikoko. Muchiitirana makuhwa, muchibvisana ikoko, muchiitirana makuhwa. Zvamuri kupera, zvamuri kupera masoja. Hamusi kuzviona kuti muri kupera. Iwe uri kuiswa pafurandi iwewe ngwara. Yokuiswa naDambudzo pafurandi. Ari kukuurayisa. Rambai zvamuri kuitiswa izvo. Honai vese vanhu vari kuchinjwa chinjwa chichinjwa chinjwa. Ivo vari kuiswa ivavo. Zvichaita zvimwe chete zvine zvaitwa vari kuiswa. Musambofa makafarira izvozvo izvo. Munhu ane huori ane huori chete. Enemy haina basa kuti mwana wayo inouraya. Zanu tiri kuziva kuti ihuku inodya mazai ayo. But be careful, chibvisai chinhu ichi. Bvisai chinhu ichi. Bvisai chinhu ichi. Masoja, masoja. Ko chii chinokupai kuti munoitirwa madhambitana namakatarisa? Chii chinokupai kuti munhu anodada neumbavha makatarisa? Chii chinokupai munhu kuti anoda kuisa Wicknell Chivhayo sapresident makatarisa? Muchaiona Wicknell Chivhayo achaitwa president, Tagwirei achaita vice president. Muri kuzviona ka izvo zvandiri kutaura izvi? Masoja, Wicknell ari kutsvagei muchikwata chenyu? Wicknell ari kutsvagei muchikwata? Uyu Tagwirei atsvagei munhingi umu? Atsvagei? Ari kuisirwei? Saka ngwarai zvinhu zvamuri kuitiswa izvi zvakaipa. Honai musoro webrain dzemunhu wamuri kudhira naye dzadhanganyika, haachatoziva zvaari kuita, angokanya kanya basa. Hapana akamuvhotera, hapana anomuda uyu. Uyu ari kutongouya kuti mukuru wembavha achipawo dzimwe mbavha dzake mari, zvichingomira zvakadaro, achifadza mbavha dzake dzichimusekerera. Ehe, mbavha dzake vachironga kuti yei mwedzi uno ndichakuwedzera mari, mbavha dzichiisa mari muhomwe. Corruption ichinyanyisa muZimbabwe, vanhu vachinyanya kutambudzika nekuda kwemunhu uyu. Sunungurai nyika masoja. You didn't fight for this nonsense. You fought for us to be free. You fought for us to have independent. You fought for us to have freedom of speech in the world. What is there now, what we are facing? Now he's going after Nyoka Mabhunu in South Africa. Why? Why is he going in South Africa for? Why is he after Geza? Everyone who is telling the truth is being hated. What is that? Is that the good meaning of the rulership? Is it so? That's corruption. He must make things right and straight, without jealous, without looting. But he's looting and looting. Why vana veZimbabwe vachitambura? Vana veZimbabwe vari kutambura. Vana veZimbabwe vatambura. Vadhakwa nemutoriro uko, vashaya kana chinosimudzira kuti maprojects ekuti vana vabiswe muzvimutoriro zvavanyura mazviri izvi. Vashaya project yekuita vaite izvozvo izvo, asi mari dzekupa vanhu zvigananda vanazvo. Very sorry, shame. Shame. Masoja, shame for you. Sunungurai nyika imi. Makadii, makadii pano, makadii zvenyu. Tinoda kutenda zvikuru nebasa riri kubatwa. Takazviona nezuro zvakaita zvakanaka. Pane patinoona kunge tafeila, asi Mwari vanenge vari kuziva havo zvavari kuita. Ndanga ndiri kuzvitarisa ndikati Mwari vari mazviri, uyezve tisazorore kunamata. Tinoda kuramba tichiwanza kunamata, kutaura toita kushoma, uyezve tomira pachinhu chedu chimwe chete. Chatiri kunyanya kuvavarira inyaya yekuti vanhu vasununguke. Tiri kuvavarira kuti vanhu vadye zvavanoda, kuti vanhu vaende kumabasa kwavanoda, nyika isununguke, nyika iwane zvakakwana, vana vaende kuzvikoro vachiwana mabasa. Zvimwe zvacho ndinotonzwa kunyara kwazvo kuti kana vanhu vakuru vachipinda mugavhumendi vachinyepa upenyu hwavo hwese, vachingonyepa, vanyepa kudaro, vanoda kuzouraya, kukuuraya kuti iwewe wataurirei kuti wanyepa. Haa, ndinobva ndanzwa kutambudzika chaiko kuti here Mwari. Kubva ndakambozvitaura kumashure kune imwe kune rimwe gurupu ndikati 1980 I was in form 2, iko zvino ndaane 61 years, ingori same nhamo, hapana chakachinja. Vana takangoendesa kuchikoro zvekuruma mazino. Umwe munhu anototora mari 60 million kuenda unobikira vanhu mufushwa, umwe munhu anotora mari kuenda unotamba nhodo. Dai Mwari vazotibatsira, dai Mwari vazotibatsira. Asi at the same time soko robva rataura kuti kanganwai zvezuro, motarisa zvaakurongwa naMwari. Ivo vobva vati ndichagadzira nzira pasina nzira. Isaiah 43 vhesi 18 na19. Nyararai zvenyu, kanganwirai zvekare, taakuita zvinhu zvitsva. Ndichibva ndaita nhamo nevanhu vatiri vari kuramba vachingoti, "Hey, dai zvino kana zvikazouya zvichiti ZANU PF, zvikauya zvichiti." Isu chatiri kuda chete, tiri kuda kuti tisunungure nyika. Ini handidairi kuti vanhu vari kurwa neisu. Vanhu patiri kurwa, kurwa kuti vanhu ava vabve, tinoda kuona nhamo futi, kana kuti tida kudya isusu, vanhu vasina chavainacho mudzimba umu? Imi, vanhu vatambura imi. People are struggling mudzimba umu. Zvinhu hazvina kumira mushe. Ukaenda kuSouth Africa, South Africa haina kutombomirawo mushe zvakare. Vanhu havana mabasa ezvino. Vanhu vakungoti munhu akadzengaira akaenda apo. Vamwe tinoona patinombouya tichihodha, vamwe vanenge vakagara zuva rese, baba vangu, achimirira kuti kuchauya murungu achati, "Uya undivakiro," but zvichiramba. People are struggling, people are struggling. Vanhu dai vatazonzwa tsitsi zvokuti nhai ndinhingi, nhai zvazofamba, zvazobva nekupi? Ndiri kuti vana vaMwari, ngatifambei pamwe chete, Mwari wokudenga vachitiitira zvakanaka. Uye vanonzwa Mwari, Mwari vanonzwa. Thank you very much, vakomana, nezvamuri kuita. Uyezve tichingoramba tinamatira kuti tizosangana nevanhu kwavo. Nyika yazara nevanhu vasina kumira zvakanaka. Nyika yazara nevanhu vanoda kuuraya. Nyika yazara nevanhu vane utsinye. Nyika yazara nevanhu vasinei nezvemunhu. Nyika yazara nevanhu vasingazivi kuti mangwana kuchadiwa kuti mwana wangu anga ari pabasa. So ndiri kuti veduwei, ngatirambei takamira, ngatirambei takamira, tirambei tichinamata, tichizosvitswa kwatinofanira kusvitswa. Sauro abva. Sauro, Sauro panguva ino yaari kunzwa hasha dzekuda kuuraya Dhavhidhi. So naizvozvo isusu ngatirambei takamira pana Mwari. Havatisiye tiri tega, vanotiyambutsa. Mwari ari mubatsiri. Thank you, God bless you.